Good morning, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Mira ndikutsvaga nyaya yacho. Nyaya dzakawandisa ka. Nyaya dzakawandisa ma1. Iri papi nyaya. All right. Got it. Got it. Right, mascara for volume. Hapana volume. Ndokata. Hapana volume here. Ndokata. Hapana volume here, guys. Ndokata here. Volume ishoma andichasivi manje. And we can hear well. Okay. Right. Anziripo. Okay. Right. Mascara say. Ndatirega ndingoya nenyaya because ndakumbirwa nemuridzi wenyaya kuti ndingoiplaya like iye ari pabasa aisa ari maaudio haakwanisi kuti apinde ari iye, saka ndichaplaya nyaya yake mavoice notes aya, saka ndasina kugadzirira rangu kuti ndiite live, ndosaka ndaya ndakadai anditika right. Mamukabo, I hope mamukabo kumatima nenyika aiwa. Nasi tukubva kutop 20 kuna announced overall ye top 20 ye pocket mobile, so tiripa number 7. Nasi tiripa number 7. Pasara 2 days to go. That means we have to beat 6 people per 6 days. Vanem tactic tipe iwo kuti mtactic utoita sei. Mutactic toita sei pasara 2 days. Mutactic toita sei kuti tikudubure 6 ava tipinde pa number 1. Toita sei mtactic. Vanema tactics tipe iwo. Yes, ndine team rikuita matactics, rikuchaga matactics kuseri. But tinochodawo matactics enyu kuti timanzwa kuti topa kudubura sei, poitwa sei kuti nhasi overall yemavhotsi ese tiri pa number 7. Overall yemavhotsi ese tiri pa number 7. Anditi maona 7 ndopatiri. Saka vanoda kuvhota rambai muchivhota 103 to 37 304. Anditika saka pano winika kapa. Pano winika nditi. Pano winika kapa. Pano winika ayo andisailo mnyaya ndichakupa imirai. Pano winika nditi. Mane matactic taurai teams ke pano winika irapa. Pane 6 mberi kwedu kasara 2 days. Pano winika irapa. Pano winika ere guys. Pano winika ere guys. To pano winika ere. Pano winika ere. Right. Tichaita tona taufami tsachu. Tona tito paita sei. Anditika right. Guys, chekutanga pane inonzi registration iri kuitwa anditika. So pane registration iri kuitwa na Andiselina. I think vaisa maposti avo, vari kuisa maposti avo anditika yekuti vanoda kuregister uyai muregister anditi. Andiselina vakakunyorera ine zuro. Unfortunately page rino iri atichengeti maposts guys because ndere my life. Saka maposti akaiswa mangwana anobviswa. Pakaiswa maposti nhasi mangwana anobviswa. Anditi maona. Saka tinokanda maposti nitogonasa maposti edu nhasi because takatonzi musaise maposti but yamusikanzwa yatinongoita kuzvodisa November so and December kuisa maposti apa. Tine group ratakanzi maposti munoisa uko. Misikanzwa yatiri kuisa. Apana link DD vanhu vari kuvhota nema SMS direct. Apana link airtime anditika ndokushanda apa. Saka ndingadei tanhingirira
tatoita saizvozvo but pari kuti netsei anomaona. Saka Anselina vari kuvhotesa vavhura registration iya yekuti akuve full member diaries vakanga vakakanda 2 days ago. Chinhu chavaida zvavaida zvachiona kuti vari kutanga sei, vari kuzvifambisa sei, vari kuita sei handitika. Saka imi munongotedzera zvakanyorwa ipapo handitika, pano motedzera zvakanyorwa ipapo ndozvamunongotedzera handimaona. So I think nhasi post yacho yakazobviswa, maposti ese anoiswa achatokandwa nhasi, mangwana makuseni pano mapasina because hatichengeti maposti pano. Maposti anochengetwa kune rimwe page, ukana yauya pano inenge ichitodarika inotodelitwa chete handimaona, inotodelitwa chete post, hapachengetwi maposti pano. Saka handisendina ndofunga vaisa posti yavo vachiti vanhu in fact vazonisendera message handitika, vazonisendera message where is the message? Vazonisendera message handiselina handitika, vazonisendera message. I think you can see the message handitika. I think you can see the message. Vanhu handiselina vachisenda message yavo kuti vaisa post vachitaura nezvekuti muno please kana muchiuya kuzonyoresa kuzoregister handitika, musaisa mahai hello muchiita nyaya nekuti vanhu vakawandisa vari kuda kuvhota, vari kuda kunyoresa. Hanzi vanhu vakawandisa vari kunyora kunyoresa. Saka kana wauya handitika order vari kutanga nayo, imbomirai kuita nyaya handimaona, ingouya straight, come straight nepoint yako handitika. Uya uchingotaura kuti maybe star rako ndi ana Shura kana kuti ana mameno kuti vari zviri kufamba sei, kuti vari kutanga kunyoresa sei, ana baby kana kuti ana chia meno, wobva waisa madetails acho avari kuda wotokanda WhatsApp kwavo wosiyana nazvo handiti. Hanzi vanhu vakawandisa, saka vanhu vanobva vatanga kubhuita nyaya, makadii, muri right here, hello, you know, toza kuti kuZimbabwe kwedu ndochivanhu chekumhorosa vanhu first handitika, but apa vari kukumbira kuti musamhorose vanhu, imbomirai kumhorosa. Namai naijondosaka ichitomufanira kugara muchiverenga maposti. Vakatoisa posti izvozvi nhasi vaisa imwe posti ichabviswa mangwana because maposti epana paaramba aripo anobviswa handimaona, anobviswa handimaona. Saka momhanya monodi monovapa notanzi mukatanga kuita nyaya havachakwanisi, makawandisa vari kuregister nealphabetical order. So I think nhasi kwapinda A to C here, vane mazita anotanga na A kusvika na C ndo vapinda. Takataura kudhara Edlin the use of registration handingarambi chingodzokodza sikana nema kutondiomesera. We have said this several times, takawandisa handika kuti tizive kuti madiaries chechewo ndehapi in case wawigwa nedambudziko riya rekuti munozoya motokari varamba kutibatsira, wafigwa nemwana wouya handika ndafigwa tikuzivi handiwaona, haumo mudatabase, unobatsigwa sei handiwaona, because remember diaries haikwanisi kuzobatsira Africa yose kana kuti Zimbabwe yose handimaona. Saka post yaiswa iyo yavapina iyo vapina post yavo iyo vapina post iyoyo vapina post, the post is now pinned. So pa post ipapo izvozvi manje apa because ndandiri busy hangu zvandanichiita, saka ndinambovhera ndamboda kunotasa zveFacebook. Saka pana zvinoda iso ndawana vanhu vari kukomenta. Guys, one thing that you should know, munhu wese anonyora papage anonyora every admin. Diaries ine 6 maadmin, right? Diaries has got 6 admin. Munhu nemunhu anonyora anything per page, it comes as SIS MELLY. And it saka kana uya yanga kugara ndaudza kune vaya vari kuda kutuka SIS MELLY vakamaka kuti paanonyora bvara mutuka, muri kutuka munhu asiriye handichika. Munhu wamanga muchitukirira paya ndiandiselina, that was not me. Anyora zvenyaya dzeregistration idzi handisiri ndi kuita zveregistration ndiandiselina kuti timhorose hailo yakaipei zvamamuchitaura, hai yakaipei what hameno nyaya dzanga dzichitaurika ipapo handika. It's not me, it's andiselina, ndimai vedu, munhu mukuru, varemekedzeo. Kana vachiti ndakawandirwa, munhu mukuru handika, vanenge vakawandirwa. Does it hate kuti mongorega kuti hai yacho mongoendesa madetails anodiwa? Because manga makutotukirira hanti umwe ati makuda kuzviona kunge muri zvikomo, makuda kuzviona kunge you the person obviously angakataimira kuti panonyora SIS MELLY chaiwo ndobva ndaataka. Unfortunately handisini ndoga ndinonyora papage iri handitika, every admin anonyora papage iri it comes back as SIS MELLY. The same applies nepamunoisa ku messenger nyaya dzenyu. Nyaya dzekumessenger kwamunoposta, rega indivenda ndakazvitaura several times pano, but vanhu hamuteereri. Handisiri ini ndinokupindurai kumessenger handiti. Vamwe vari kuti vari kudavirwa nerafu, vamwe vari kuti kudii. I always tell you guys kuti messenger inoranwa nemaadmin 2
ari kumessenger ndo vanorana messenger. Inini ndinokuti huyai kuwhatsapp ndobva ndaisa nhamba dzangu ndoti huyai kuwhatsapp. Ndiani anoti akamboitwa rafu kuwhatsapp nenapa? Anoti akamboiswa rafu kuwhatsapp naSIS MELLY ndiani? Ndiani? Ndinoona mameseji izvo zvindine mameseji amoti mangani, but pandinopindurira meseji iyoyo tinoita conversation, tinotaura zvakanaka topedza, right? Tinotaura zvakanaka topedza. Saka kumessenger it's not me. Kune 2 admins ariko who are there who are running messenger vakamirira because nasingazvikwanisi kuti messenger kuti whatsapp kuti messenger kuti whatsapp. Antimaona. Saka ndisirini ndinopindura mamessenger ku WhatsApp. It's not me who is running the messenger. I run WhatsApp, not messenger. Unfortunately, ndofunga vango kangana, she normally does that. Destiny, very mom comment section. She normally does that. And but ndofunga vango also it skipped away your mind. Nas. She normally does that. And kuti vakanyora kumbera nyora ti AS and Selina. And kuti undibate inini fast guys, use WhatsApp pa number 0 kuna umwe arikuisa kuno munona phone yangu ndinovhura yanchiti handizivi number, pina inamba itaura inamba ndipine yekuti ndinongovhura kana chichava live vanhu vachifona chitaura antoizivi phone yaya tikapedza ma live ndinoivhara. Vamwana nyaya dzavo ikoko guys. Ndogara ndichipa number yangu pano. Number yangu panapa inoti 064 ndokwa munondibata 064 895 064 895 4837 ndo number dze WhatsApp yangu 064. Ndandisingazivi kandi kunzwa nemi matotaura kanhasi. I did not know pana akambouya here hanzi Edna and Selina. All right, where is she right? Makambouya here mukati mukanditi kudairwa rafu andingazvizivi. Andenge ndisipo kumessenger guys. Ndinenge ndisipo kumessenger. If you don't tell me, how would I know? How would I know? Mukauya mukasandiudza imini kuti tabatwa rafu hona iyi response iyi. Ina ndingazivi noti andiko kumessenger. Ndenge ndiri kuWhatsApp asikana. Hello auntie. Evo mamuka sei? Tamuka mamuka sei? Ndaona muri kubvira pa post. Ndati ndiuye ndi clarify mukandipawo mukana wokuti ndi clarify. Mangwanani kune madiaries ese akaterera ndinoitwa antiselina ndindaisa post and zveshuwa I usually put AS kumberi. I know vamwe vakabvunza kuti AS zvinomirira antiselina, but unfortunately I'm sorry nhasi handina kuisa AS. Vanhu vakadzokera kupost yandanyora nhasi makuseni. I think yakajeka and ndanyatsonyora neshona yakaskwatanuka kuti pari zvino pane runyoreso ndati ndokumbirawo kuti musangouya moti hello moperera ipapo. Handinomboti musati morese mukadzokera kuposti ichiripo. Musangoti hello moperera ipapo, nekuti mukangonditi hello moperera ipapo indichati hai monditi makadii. As our custom toramba tichienderera and pane runyoreso rwevanhu vakawanda. Hatina nguva yekuramba tichidzokera backwards and forwards nekuti tikatozotadza kupindura futi muchati tadada. Ndaona paposti vamwe vati muri kudada, SIS MELLY muri kudada, hamuchadi kumhoreswa. Ndapindura pane maposti akawanda ndikati dzokerai kuposti munonyatsoverenga. Takumbira kuti pari zvino pane runyoreso tokumbirawo kuti musangoti hello moperera ipapo. Hazvina kunzi musati hello, musangoti moperera ipapo musingape madetails enyu ari kudiwa. Ndozvatakumbira. Ndikanyora nechirungu futi vanhu vanoti manyora nechirungu hatina kunzwa. Ndikanyora zvakajeka neshona zvinonetsa futi. Bva ndichapedzera ndakunyora hangu neChinese ka. Kuseka kwangu madiaries. But mukadzokera it's very clear, very clear. Tanyatsokumbira kuti musati hello moperera ipapo. We all know our custom. Greeting is very important unless someone is not well. Asi musaperere ipapo.
ibva imapa madetails. And also please note number iri kusendwa, please note number iri kusendwa information kuti inumber ipi. Mukaona phone yandakabata official phone number yangu, mukaona hello dziriko, mukaona ndikapiwa zita, ndopiwa pa next message ndopiwa email address, pa next woita mutorododo wema messages, zvinoita difficulty kumunhu kana vanhu vanenge vachi enter ma details. Mukangoisa zvese zviri kudiwa pa one post zvinotiseva. And kana waregistrwa uchaona either a thumbs up kana kuti message yekuti zvaita. Ukange usina kuiwana as per last time, zvinoreva kuti hazvisati zvaita. Let's try and be patient. Also kubvunza kuti mandiregister here. Itori imwe time yekuti ndichambotora ndichiverenga. Kana usina kuwana thumbs up kana kuti zvaita, zvinenge zvisati zvaita. You'll find kuti by the time we go into the second week, we might not have finished vanhu vanotanga nemasurnames A to D. Pamwe tinenge tisati tapedza. And then ndiri kuona vamwe vari kubvunza kuti imbori nyaya yei runyorese rwamunotaura, which means ndofunga unenge uri mupfuuri, hautoziva kuti runyorese rwatiri kutaura nderwei. Saka kuramba tichingo explaina ku individuals one kuti tiri kuita nezvenyaya yei zvinotinetsei. Kune vanenge vachiziva vari mu-comment section, udzaiwo ari kubvunza kuti ndezvei. But no, Andiselina, I think ngavasa kudziwa nokuti kutobvunzeko vapfuuri nenzira. Vepano vanoziva, they've been waiting. Ingati ignore research. Vasi vari kuziva vepano, they know. But last year vanoziva. Saka regai vaite izvozvo. Okay, fair enough. Anenge abvunza sezvataurwa naSis Melly, which tends to be true, is mupfuri wenzira, haasi kutoziva kuti chii chiri kuitika. Nekuti if you remember, takatomboita first phase yekuregister. Kune vakaita first phase yekuregister, vakaona maresponse thumbs up nazvaita. Ndandichikumbirawo futi kuti musanyore kuti ndiripo here. Nekuti at the moment patiri kunyora vanhu, hatina nguva yekudzokera kuti ndinotarisa zita rako kuti riripo here. Chida kana tapedza ndopatichashedza kuti vanoziva kuti vakanyoresa asi havana kupindura chiuyai, asi wochiuya neevidence yako yawakatumira kunzvimbo dzakasiyana dzakarequestwa the first time yekuti unyorese. Ukauya neevidence yako, hai kana tapedza tinokutarisira. Ndinodavira kuti zvinonzwika. Ndine urombo kana paine vabatikana vafunga kuti kudada, but hapana kudada. Ndakutoona seimimi munenge muri kudada nekuti manga musina kuverenga post poita accusation. Saka I hope that has cleared up the air. Number musangotumire ku number yese yakanyorwa pa post iri pinned below, ndokwa munotumira ne ma details atiri kuda. Ndatenda hangu. Right. Thank you very much, Andiselina. Waita basa. Okay, thank you. Right. Ndo nyaya yangu ndo nyaya yangu achida kuti Andiselina ndichapinda panyaya yangu yandauya nayo. Antika ndo nyaya Andiselina yangu achida kuti vatsaura handiti. So kana vanhu muri paposti kana ukaona munhu anenge akomenta sometimes, tanga waziva munhu anyora kuti Sis Melly noti ikango anybody angonyora as long as ari admin. Bamnini chaiwo vakanyorawo chavatonyora. It comes out as Sis Melly. Even mamwe maposti amunenge muchikomenta yanenge apostwa hanimaona handisiri inini ndinenge ndaposta handitika any admin anenge akasaposta kuti munakirwe ndikomenta mucomment section handika inotongobuda Sis Melly page hanimaona. So uya anenge achindikuenda unodanotuka rigandizviti adanotuka chembere iya handiwaona unenge uchituka munhu ari wrong. Tanga waziva kuti ndiani anyora post yako iyoyo yaruda kutuka, usatukirire munhu ari wrong. Wozomirira pandinoita live inini handitika wozoya wotuka inini pa live. Nokuti pamaposti apa chokwadi muri kutuka vanhu vakawanda. Antika muri kutuka vanhu vakawanda vasiri inini.
vari kutonyora mautona mudhimini kuti kondoti siya zvakadaro animaona munhu atofunga vari kufunga vari kutuka ini siyai zvakadaro animaona saka ndonyaya iripo mirira inini ndoita malife kana uchida kundituka huya musi wemalife panoita malife apa uyatsondituka ende inini ndinonyatsa kutokupindura ndiri palive vanozviziva kuti ndokupindura ndinotokuadhiresa ndikatosangana nekomenti yako I will address you ndapedza ndobva ndakubloka animaona I will address you ndobva ndakutokubloka ndini uyu handiti maona kana ndichiita life handiti mazviona saka kumaposti uku kauku mungatonesana nevanhu maadhimini kune mambo 6 ariko maadhimini mungatonesana nekutukana nemaadhimini 6 aya animaona vamwe vacho vachakupindurai ende mukaisa post mukaona munhu anenge pakaiswa post mukaona anodzoka achikupindurai pamakomenti kazhinji kacho ndini iyeye but mukaona sometimes musiri kupindurwa like andiselina vana naandiselina havapinduri vamwe like vana mukoma godzona havapinduri like vamwe timwe timu haripinduri handimaona haripinduri ini ndinotoya nditofamba newe kusvikira kumapena handiti maona because handisi kuda zvokuti ndirambe chingojairirwa just because ndiri public figure saka munhu wese wese kana kuti ndiri munhu anozikamwa anenge angoda kungotaura zvaanoda vana vanonge vachingokurutsira mumuromo wonzi nyarara handika wonzi he hunhu hwekumvengenzvenge wadzoka saka nekuti wapindurira chii iwewe ndione kodzero yekuti unditaurire zvaunenge uchitaura ini ndonyarara ndikakutukawo ngakupindura wotanga kuti hanzi hunhu uya hausati wadzoka hunhu hwei waunonditaurira hunhu hwei waunoziva waunonditaura iwewe do you think kundituka kunonditasisa kuita sei kundituka kunonditasisa kudii zuro kwai ndakakura ndichitukwa ko nhasi ndatodzoka futi ndiri pano handitika mukasatuka ichisu hamuna content hamuna content handitimaona kana makajoina muchazoudzwa namwe mucomment section it's unfair kuti tirambe tingodzokoresa chinhu chatakatanga kudhara vakomana tine miromo 1 wedu wedu handitika it's unfair kuti hanzi takatanga it's unfair guys handiti put yourself in my shoes handiti ndosaka kune madhimini akaiswa kumessenger because ndine maoko 2 handigoni kuti ndoenda kumessenger handiti ndoenda kuwhatsapp saka pakadecidewa kuti allright ava ngavachiita zvemessenger still unoona munhu achitukirira kuti matituka handiserini kwangu kuwhatsapp ndiani anoti ndakambotukwa nasimeli kuwhatsapp apa am challenging you right now anoti ndakaya kuwhatsapp ndikatukwa nasimeli auya ed ndimi ed apa handina wandombotuka kuwhatsapp ndinotaura zvakanaka ndinobvunza kuti ndiani akutaura nyaya yakamira sei tototonzwa ende kuwhatsapp kwachona ndinenge ndiri nyaya hobho because vanhu vepano vanenge vachiziva handitika saka vamwe vacho vanenge vachida kuti tiningirire kuti vatituke vagoti vari kutuka hunhu hwekumvengenzenge tichatohudzosa hunhu chokumvengenzenge ihwohwo ehe tinotohudzosa ndinotopindura ndinoti mungagoni chidini kana ukatondituka uchitodhera tanzi gatinde tinodai so because zvimwe zvachona makutozvinyanyisa animaona makuzviitisa kungodai so vamhanya vadzoka handika masi musadai don't do this wasara chakati imimbiyani masadai imimbiyani this imimbiyani that come on guys, social media is for everyone. Mambuya ese amuri kuti mambuya they are welcome pa social media. Mambuya ese we are loved and welcomed by Zuka because Zuka ritowana mari nesu. Amusiri mimega muri kuisa mari kuningirikiri kuna Zuka. Nesu we are contributing a lot of money kuna Zuka. Anditika saka kana mchigona mchiuya kuti muri kuda kuzotuka vanhu panapa andimaona ini ndinocha kupindurai muti zvaipa antika inde munonitukira kwandisiri kumagrupu enyu kweuroyi kwamutenge ndisiri uko go and tuka me there, you won't see me there much apart from ikoko but ukanitukira pane zvinotoperera ikoko ukanitukira pano antika ndinotokutuka andiona ndinotofamba newe ende timu simeni musadaro imbomirai iko zvino chimbomirai timbodzosa unhu wacho wokumvenge-mvenge chimbomirai hanti kumvenge-mvenge kune unhu chimbomirai just because zviri kutonyanya kutonetsa animaona nenyaya iri simple yekungonzi nyoresai makada musati halo yati post iyo yanga yakutonetsa because people they thought kuti maybe ameno ndisisi ndindanyora kana kuti chii yanga yakutoda kutonetsa ipapo kana muine maproblems amuinenge munawokumba musazopedzera shungu dzenyu kwandiri anditi musauya muchipedzera shungu dzenyu pandiri nokuti ini ndichatokupindurai zvanyanya kuda kukontrola machembere pasocial media siyai machembere afara munambonzi imimi ma2000 kana kuti imimi vechidiki vasingachemberi ndimi mega munowa kungofara pasocial media apa munoenda kupi kofungisai zichembereri kwamaibatsi zichembereri kwalavhunesi zichembereri kupi zichembereri naini kwamaititi zichembereri kwamatambo zichembereri saka imi ndimoga vari dzesocial media munonyepa pasocial media tichange tiripo and we are not going anywhere anytime soon machembere tinenge tiripo pano and hatina kwatiri kuenda anditimaona zvekuti ndazoti indi nditata nezvekutaura zvisina basa nati kudii God is the judge
ndiye anotijaja antimaona hatijajwi nemi. We don't want to be judged by you because imimi vacho makatomirira kujajwa naMwari. So we are all going to be judged by God. Zvokuti wandiziva, you don't know me pasocial media, unongoziva zvepasocial media, animaona hauzivi zvekuti unoziva vanhu chaiko chaiko. Aiwa ndiri kuda kungoadresa nyaya iyi. Hapana munhu ambokura social media bp kana kuti zvida kungoadresa zvipo. Guys should know my voice by now. Ichauri kuzvika. What are you eating? Okay, sure. Andimaona. Saka ngatisadaroi. Anditi ngatisadaroi. So dako Clarisse kana usina data pana patinowanzoti even 3 hours tiri pamalive sha unogona kuzowana nikikiri kuzoiona chachimunyu. Anditi zvinoda murimi muri kutuka unonhu achiya pacomment yako kuzokuvhurubvudza pacomment yangu inini. I didn't come to your comment, you are coming to my comment. Andiri kunyora zvimwe acho totonyora atori majokes ndinitozo ndiri kunyora zvina sense panapa, but for the sake of kungotambawo nekusocialize ndiri kunyora zvinhu zvisina sense, just kungofarawo sechembere so dzisina kokuenda. Hasati ane misha guys, udzai ZANU-PF itipowo mastenzi kumusha tinde kunorima. Hasati ave nemastenzi handiti. Saka tichiri kumborima tiri pano pasocial media handiti. Unotoda zvauya zvimbwasungata zvazara pacomment yako zvakutanga kutotuka. Anomaona so tinotobloka. Ini tinotokubloka inini guys. Ende chinonakidza ndechoti unobloka vanhu 4 uchinodai soka pari kuita 30 people kana 100 people following handiti. Saka zviri nani kusara nevanhu 100 vane peace than 100 vanenge vachiuya kuzoda kutonga handiti. Usafollowe munhu wausingadi guys. Regai panani tigare taudzane pano handiti. If you don't like somebody, there is no reason for you to be padiaries handiti. There is no need for you to be padiaries guys. Kune mapeji akazara akawandisa hamuwapedzi mindi munopera. Kana usingafarire munhu rova left short right handika short left rova uende. Animaona siya vanhu nepeji ravo vaite zvavanoda. You can't come and bash people and bully people on their page and we expect those people to keep quiet only in the name yekuda kunzi munditi ndiri munhu akanaka. I'm not going to pretend kuti ndive munhu akanaka kwamuri muchinditerrorize muchindita bullying. Inonzi bullying yamunenge muchiita handiti. Toti kubhuliwa nemaghost akaundoti kubhuliwa nevamwe vanhu toti kubhula maghost akaunda choti vanhu handimona. The biggest bullies on social media handika are these ghost account. Unoona chitinyoroti ningi bully ningi, but these are the biggest bullies. The social nikikiri social media, yes, biggest bullies going around bullying people and terrorizing people. Hanzi nyararai because mamunhu mukuru akakudza kuti munhu mukuru anonyarara ndiani? Akakudza kuti munhu mukuru anonyarara ndiani? Hana muromo kutaura, hana pfungwa dzake. Iwewe siya ukaona comment yechembere just kungo avoidawo chingosiyana necomment yechembere uinde pane comment dzevanhu vezera rako. Kana chembere kazoya pacomment yako ndopo uchiituka because ndo yakuvinga ka. Antiona ndo yakuvinga. Kana asina kukuvinga chembere paposti yako darikira. Dzidzai kudarikira pama comment asiri enyu. Hachabvumidzi even ukapa pfungwa dzako urifa kupa pfungwa dzinoenderana nezvavari kuda ivo. Ukataura chauri kuda ukapokana navo vanouya nekutuka. Havagoni kuitawo debate rakanaka vana vacho. Vanotouya nekutuka chaiko chaiko. Ndakati regai nditore ndichivaposta pano vanava. Mukati don't reduce yourself to them. Handimaona ndivapindura futi musavapindure. Ibi guys manhu ava muri kudai so masocialites ava vanhu anditi vanhu vane mafeelings. Ini ndakuti regai anenge andituka nditore kana chiri chana chidiki ndichipostewo. Mukati you are reducing yourself handika right atiposte tivapindure musavapindure. Ingonyarira ndichitukwa. Come on guys, atidi kuita izvozvo, atidi kudaro guys, atidi kudaro. Aiwa atidi kudaro, atidi kudaro. Ngatitei zviripo panguva kana ukandituka nini ndokutuka. Ukandituka inini ndini mai veumwe munhu. Handiti pamunenge muchituka mwana wangu papa muchiti ihure ihure ndini musafanira ngari kuko kwandi pamunenge muri. Handiti ndimwana wame muchituka ndini mai veumwe munhu. Handika ini ndikakutukirawo mai vako usagumbuke because uri kutukawo mai veumwe munhu. Animaona uri kutukawo mai veumwe munhu. Ini ndiri mai veumwe munhu. Uya mwana wame muchiti zihure zichira kazihure mwana akahura ari mudiki. Ihura akahura ari mudiki. Muri kutuka mai inini ndichatohuyawo hanimona ndokutukirawo mai vako nokuti ini ndiri mai veumwe munhu. Hanimona ndiri mai veumwe munhu. Saka tit for tat.
Anomaona, toda kuti tigare tatojekesana ipapo. You come for me, I'll come for your mom, I'll come for your dad, I'll come for your whole clan. Antika, ndichatokutukira ngikiri mudzinza rako rese because handisi mai vembwa. Handisi mai vembwa. Wachongouya uchitoda kundituka, totongofambirana. Ukati, he mai vari kupinda papi? Ko ini mai vemunhu ndiri kupinda papi? Munopinda ina sanda vine hai kanoenda kujimu ndo zvakanakira kachembere kanaka kanojima. Kachembere kanaka enda kujimu saka hai isati yavepo. Haimbondibati. Handina hai handoenda kujimu zvokutoti kusada kuchembera ikoko kunoenda kujimu. Saka hai haimbondibati. Tinotofambidzana. Ndinotongotuka handitoregi. Ende ndichatokutukirana mai vako, baba vako, vana vako, bvinza rako. Kusvikira zvanaka. Kana tinyatsotara papublic. Handimaona papublic. Kwete kuseri nokuti muda kunditi ini munyatsoti hunhu huya hamene kuti hunhu hwamunenge muchitaura kuti kumvekenzeke ndehupi. Handimaona chaiko nokuti madiaries epano checho vanhu vepano checho they just know kuti sometimes tinorespectana. Inini semunhu pane panonyatsona kuti alright apa pakapa munhu anyora zvakanaka but ndapindirawo zvisina kunaka. Munoziva ndinoendera munhu iye kuti asha ufunge sorry pamwe watonibatawo ndapindirawo that is my bad day. Ndinoendawo kumunhu noti asha sorry shamwari mhinduro ndazokanda paya sha ndinotoriwo nezvangu zvitotinetsa sorry wena sorry tinotogadzirisana. Handi zvino vanhu ava vakaziva kuti hauroi vada kuya saka garai maziva vaya vatuki vaya handika kana uri ghost I'm not going to waste my breath on you. Handika ndichangokublocka uchingonyora comment yako and admin yese muri 6 muri comment section umu tiri 7 maadmin pano wangosangana neghost account riri kutaura zvisina basa usamiriri approve just block chera kati ndablockwa nasimeni chera ndablockwa nani hameno blockai makanyarara chero akave munhu ari kufunga kuti ari kudi block vanoenda kutamba kune vamwe mapeji toda kusara nevanhu vedu pano handitika kana uri munhu chaichai ndichida kunyatsofamba newe ndichatonyatofamba newe kusvikira tasvika kumagumo because chembere vanhu chembere idzatisi madhuri chembere vanhu handiti endai munonyoresa zvakanaka guys umwe anenge achiti Lara hapana kumboti musatomboti zvenyu bwa just because ndo zvamunoita munoenda kunoda kunobhula vanhu pamapeji avo masocialites aya muchifunga kuti havasi vanhu. Ukaona musocialite achibhuliwa anosvika pakuisa apology kuvanhu. Come on, does she owe you? Kuti asvika pakuisa apology kuvanhu inyaya yekuti mamisa kona mamutukirira mamisa pakona right senge munyatsoona kuti vana vakava vanotori neproblem chaichaiyo havasi vanhu vepano havasi tombori vanhu vepano. Munhu anenge ataura sometimes zvinhu asina nyatsoona zviri kuitika zvese in full uzoona like nyaya yanga ichitika mazuva apfuura handika post yandaitukirwa ndeyakuswera suro handiti but kune vakaiona nezuro vakati vaisa post nhasi ndikati aiwa ndakaisa kuswera nezuro manheru pakatanga kubuda picha we didn't know kuti kune and it was a mere coincidence kuti pazokunzi pabuda 7 hours 8 hours later pabuda vanhu vakatukirira handiti maona saka tichatotuka bheki kutuka munhu tituke iko kwamunotuka uko ende hatina kana pressure netinodla titorigla tichiguta tiri kudzimba dzedu hatiregi kudla ende hatiregi kuenda kutoileti kuti kwai kune chigrupu kutoita basa kusala kuchitigarira pasi kuti kwai tinoda kutuka ningi ndokunzi kuchaya basa hamuna basa hamuna content find content mutoge mabasa ukona vanhu vachiri kugara pasi vachiti tikuita basa kuti nhasi kuna dasida kufamba nezimbuya rinonzi meliri mukoda kufamba nezimbuya rinonzi ningi manje mambuya acho ane nharo mambuya muri kutaura aya ndiwo aya anotori nenharo dzekudaro handimaona muchamatuka kusvikira mapedza zvituko because mambuya aya they are not going anywhere anytime soon ende kutuka kwenyu kune uchingoperera mumhepo hazvina zvazvinoitika ngasana zvinotiita because tiri kuti takachembera chirimo mudzimba dzedu mukutuka to understand munhu ari kutuka ari kumba kwake kuti life yake ari muchembere ari kuchemberera mumba make iwe uri kutuka hamene kuti uri zvacho hazvida life no balance this life no balance. Handimaona this life no balance. Iwe kutotsvaga dhata rekunokueneta kuti uti ndoda kutuka mbuya nhasi ndoda kuiwanira apa ita tsvaga zvokutengesa nenguva yako empower yourself handiti kunosora kutukana namene nokutukana nanamadhambosi nanamaititi nanalovness empower yourself enda kunotsvaga dhata rekuempower yourself handi muri kunzwa inona liyo aizi ndo zvatisingadi zvokuudzigwa izvi izvo zvokuudzigwa izvozvi zvimakutoticontrola inini sendimakutondiwa I feel kuti you are controlling me and you are bullying me. Don't tell me what to do handitika
Kana ndatofeel that I want to answer them, let me answer them. Munhu wenyama hatirespondi zvakafanana to actions. If I feel like I want to respond, zvokutonditi musadai izvozvo ndo bullying kutonditsikirira kwacho. Handitika ndo bullying yacho iyoyo. Handisi kuda bullying. Let me be. Ala hanzi nemumwe apa vanenge kana vachida mavhoti vanenge vari nice. Wakambovhota iwe. Wakambovhota. Ndataza munhu uchatora izvozvo ndaseka. Haasi kambovhota kana 5 rand. Atakutaura nyaya dzokuti kana uchida mavhoti unoziva kuti patasvika apa nhasi panhamba 7 tasvika sei ipapo unopaziva kuti tasvika sei patasvika apa unopaziva ukutiudza zvemavhoti unotiziva une bitterness mune vanhu vane bitterness kunze uko wadanopedzera kumasocialites just because masocialites they come andika kuzoentertainana kwachifarana nemachientertaina kubasa mhosva yavo ndeye inga they are there to entertain you and to give you content one. They are there to entertain you and to give you content. Yes, I'm not allowing myself to be bullied. I'm not going to allow myself to be bullied. And it inga vano kuentertaina iwana vachikupa dzimwe information dzamunenge musina saka munozovatukirei iyo social media kashekwa masocial lights inozonakidza here. Inozonakidza here. Inozonakidza here kuti social media haina kana socialite vanhu vanongo hazvizonakidzi saka appreciate sometimes masocialites waya this drama racho ratinenge tichitoita iro ramunenge muti mambuya ayane drama. You want the drama, you love the drama. Ndona munenge muchifollowa, you love the drama. Munorida drama iri handika mukaenda kwaketi munorida drama ranenge achiita mukaenda kwatotelicious munorida drama mukauya pano drama iro rimunenge muchitorida handimaona mukaenda kwaloveness drama iro morida to keep social media going, to keep Facebook going. Manje mukangovatukirira masocialites aya muchingovatukirira come on, like really vanhuwo vanhu venyama hapana chavaita chiri wrong. Vari kuentertaina for free handitika vari kufadzai for free. Drama riri kuuya ini muri kufara mukakwidza mukatei makomba azvimba vidiwe tamhanya kwanhingi hati ndo kunakirwa kwamuchita tamhanya kwanhingi hei makomba kurwadza ndio drama racho ramunenge muchidaka vouya votaura makuda kwabhula futi don't say this say that jump ask how high this imi come on guys musadaro ini nangu I'm not going to allow to be bullied. Handibvume kubhuliwa ende ndafara chezvindaona mbuya vaya vanonzi maibhatsi vazvimiririra vari kuzvimirira maibhatsi inini ndinenge mbuya yechitu ichatongozvimiririra. Hazvidi kudaro. Tiri pamusha pedu pano kana pasingakuitiri rova pasi and leave us to be. Titori bo takatodaro hamutomboti tioni kumamisha kwenyu ikoko tinoenda kumapeji toziva kuti haasi harisi gurupu kunodiwa munhu wese kuna zimuselebhuko ndikwe munhu wese totoenda kunokomenda takasununguka vanouya sasa wakomenda vabepi munodei ndimi vanani he vazonyora vakadai taura zvavanenge vachida ndozvavanenge vachida pasina masocialites amastiti munoita quietness guys munonyaragwa zvekudaro munotobhoa social media munotoita logofu mukazara kutiktok uko ndonyepa here munozara kutiktok uko ndokwamunenge muri tiripo panapa kuti muti 2k anomaona t2k tichifaisawo content but you are taking, I think kutuka kuti you are taking it personal. You are taking it personal. Hatirambo kuti t2k is hysteric because pakutituka apa muri kuti marketa zvakare. No publicity is big publicity. Ini zvangu seni ndi 2k is hysteric kana chiita dei maituka makuseni masikati manheru anomaona senge pamwe pandinokanda mamaposti ndokanda maposti ndichida kutotukwa senge ndakaposta ndakafuratira ndaita handisiri niya ndaitoziva kuti chimu ndakatoti muna pamini torai picha yechimoto handei nacho postai ndaida kuti nditukwe posti pakutukwa kazhinji kacho tinotomuka tine 500 followers andimoona saka ndichatokanda zvimwe zvinhu zvinotori controversial kuti mutuke but usanditukire pamusha pangu ka chindaikuyakuyaka munotuka kuti ati vasingandiziviwo vabva vauya kunoku anomaona kumachembere kunoku machembere awane kudiwo tiwane kufamba and it's called content kufaisa t2k but I think you are taking it personal nokuti ukazotanga kunditukira mhuri yangu indikakutukira mhuri yako iwa hauduti yako ibatwe mai vako vabatwe but vari kutuka ava ndimai veumwe munhu antiona ndimai veumwe liveness waunotuka every day tisati ndapinda panyaya yanhasi
Loveness anoti waunotuka every day akataura kuti ndakabva kumadhumbe iko zvino ari kuamerica. She has afforded to buy a house in America for 500,000 US dollars. Anditi iwe hauna kana chikwere cheuku urikuinda unotukirira munhu iyeye. Go and ask wakaita sei vana mendo vamunenge vachitira zvituka. Handika they've told you kuti vakauya vakagara muchi one room chakanga chisina vachiitira zvina mumaplastic. Handitika I told you my history. Mukandiona chisunga the rest handidi kutaura. Anditi you know instead of you vamwe vacho vaiseka kuti unobika mafet kuku ndaimbose unobika mafet kuku utengesa fish uya undibvunza kuti muri maiodha kupi fishi dzenyu mafet kuku amaibika maitengesa kupi machips maitengesa kupi. Handitika totokuudza mutotangira ipapo. Handitika mutangira ipapo ndo zvinoitwa kwete kungowana tisere kutuka hauna chaunacha you don't even have anything hauna kana nhingikiri kana anything chakuti asi chaunogona kungotuka. Uya ubvunze kopa pamwe muri kutengesa chakati muri kutengesa kopa muri kuti muri kudai muri kuita sei. Ask those people. Madhumbe diaries uko ndikumuona ari kuzama veduwe mapepa angu abuda ndakanonyora exam yangu yakamira yakadai vanhu vanomutukirira hauna exam yachona. Handika ari kugadzira life kuti aende kudiaspora anochengeta mwana wake panotobvunzisha ndiudza uri kuita sei uri kuenda kunotukirira kutoona kuti vanhu zvinonyatsoita mushi. Handiti maititi is a single lady. Handiti vari tori kuuk iko izvozvo kwavari kuita mashozi avo vachiimba vachidai kuri kutukirira munhu akakura ndega akaenda kuuk akuita mashozi akaribhadhagwa mari yake kumashozi kuuk vakaenda vachifunga kuti ndezve one day vakatokwana magiga akawanda ikoko vatogarira ikoko kwakuita magiga avo vakuita mari yavo. Munhu uyo uri kutukirira unei hauna. Hanimaona wabva kwenda kwamajambosi iye vakazodai vanotambisa magaro iye vakadai uri kutukirira munhu anogona kupiwa motikari nekambani wakambopiwawo kana bhasikoro nekambani hauna. Wakubvunza kuti nai makatanga sei kavanopusira picha avo vanhu vachiri kwamadziwa kuti name from here to here apa pakati apa chii chakaitika. Joyi anotoposa kuti ndadai ndazodai ndikadai nejoyi kutuka vanhu chete chenyu kutuka chete chamuri kuita chekuti uzviempower yourself chii. Go and ask these socialites kuti muri kuzviita sei. Handika vazhinji venyu vava muchitukirira go and compare your lives kune vanhu vanenge muchituka muchaona kuti you are far way below vanhu vamuri kutuka. You are far way below zvekutodaro zvekuti chero mukapiwa dzimwe 50 years 30 years dzekurarama hamusvike kuti muri kutukirira vanhu ava. Nevarume unosvika kuti vamurume akarembedza makumbo matatu ari kuti unoona kamisa nyanga kudai murume usvike kuti nhai Mwari saka ndo vakwasha vamuri kutipa ava vaveko ava ndo varume vacho. Iye hadi kupostwa nemurume wakanzi musaposte mhuri yake nemurume wake asi mene vamunenge muchiposta muchikati nevhidhi muchimuchembedza ndakachembera ndozviziva muchizonyanya kumuita kunge mbuya vane 70 years. Haasi mukadzi womunhu kutuka kupedza nguva kuizva ndogara ndichiva kuti kutuka it's a waste of time and energy. Wona nedzino kwadaita pati nhasi ndadzoka ndavapa futi content I'm giving them another content. Handiwana kuti vanatsoenderera mberi kana ndafila futi time ndodzoka futi ndovapa futi content because ndokuti peji ravo rifai. Broken people. Munhu anenge amuka makuseni akageza nefoam bath guys agere mutabhu handitika akafrya breakfast yake inenge nesausage bacon nemazai haana nguva yekuenda pasocial media kunotuka munhu because anenge akaguta anenge achingojova. Hani muri kuona anenge achingojova chikafu chakanaka. Munhu atisabudisa usawo wekubika manheru wekuti ndotobika ndida kutodai ndapedza ndogadzira mhuri yangu kana ndombogara ndichiona Netflix haana nguva yekuswera achiti ndoda kumboenda kunotuka nhingiwa asingazivi nokuti socialites masocialites aya anokuentertainai. Appreciate them please. Appreciate them. Munhu anenge adiluta jolly juice nemvura anouya kuzotukirira. Hanimaona musadaro bvunzai vamwe kuti ko imimi makunwa everyday mahalisi muri kuzvifambisa sei. Mahalisi juice zviri kufamba sei vanhu vokuudza everyday makunwawo appetizer grapetizer zviri kufamba sei makatangira papi. People they will help you. Kuti kumwe timu rekungofamba kunotuka vanhu iyo yeye dzeke kazodai yeye hunhu ukazodai what is hunhu wamaziva pasiyo memunoziva munhu imi. A cat has 9 lives. Musataura kuti munoziva vanhu because you don't know people. Everyday munenge achimbozichembera unoona maitita kutonzi wechembera namadhambozi kuti ezvo zvino kana va30 chakadada kunzi wechembere
saka vechidiki vacho ndevapi kutuka muchembereso kuvanenge kwakadhiraivha zirenji kuti unotuka olinda namuchembereso pari murenji rover iwe kuti chowa uchienda kumakombi asi uri kuti asi munandika mwari ngatiregerere munangagwadai machivhura makambani vanhu vawada mabasa izvazvisi life no balance wo amutukiri gwade munhu ari kuchowa kunomirira kombi kutuka makagara murenji rover musadaro mitoriro yamuri kusvuta vana imi svutirai uko musane nechembere leave chembere today I'm here to defend this socialites and chembere sandaunza nyaya yangu inove inotyisa handizivi nyaya yacho kuti yakamira sei pode ndo futi vana vamasire queen akaita nyaya idzi handimaona itirai zvinhu zvenyu kure uko musiyane nevana I'm here to defend this socialites today and to defend vanhu vanenge muchingotuka mambuya everyday siyanai nemambuya don't siyanai nemambuya wrong siyanai nemambuya kana usingafariri particular mbuya pane block button rakasara zuka riya ingogara wasecha kuti SIS MELLY diaries obva wati block obva wablock loveness block dzimwe chembere ndiani maibatsi block umwe ndiani chembera mhenu dzamoti chembere timodzi hameno muchibloka vemarenje vanokutukai because munenge mavatanga makandida let's be fair here ukasaenda pacomment yake anokutukirei let's be fair my sister I love you so much makandida uri munhu wangu pano but let's be honest munhu une Jehovha isa comment yake haana kutaura nezvako hana kudi iwe ndiwaenda pacomment kunomutuka anokutuka sei ndiwo unenge waenda kunomutuka pacomment yake okupindira wotuka zvaipa andiona wotuka zvaipa tisiyei chembere allow us to be machembere angu muri mwere hoye makuchembere ahoyi machembere pamberi nekufara we are unstoppable tikuenderera mberi we are going forward machembere hatisi kumira handimanzwa don't be bullied musabvume kubhuliwa muchinzi machembere indaramba kubhuliwa nditori chembere but usandibhule don't bully me nokuti ndichatongodzosera ende ndichatongodzosera neengulu yekuna mai vako nokuti zvochoza ndiri chembere obviously unofanira kutoziva kuti uri kutuka mai veumwe munhu kati mbuya veumwe munhu saka ndichatongodzosera ndakananga engulu yamai yako yababa yako yevana vako yemhuri yedzinza rese kana ndikatowana mapictures padhuze ahoyi ndichatongomwaya chimhu musakande mukuzvirisa imbondisiyai ndichatokanda kuti zviite fair and square kuti tigopawo futi varoi vava content tigopawo futi varoi content saka the more pandichaposta papaya munhu anenge andituka papaya varoi vanobva vatorawo screenshot animaona varoi vobva vanokandawo kuvaroi vaona screenshot yobva yaita bo animaona content yechingopanana content tichienda is giving each other content yechingopanana content tichienda animaona kupanana content tichienda handimazviona so right ndapedza apa handei panyaya nhasi ndati munzwe nyaya iri panapa this happened guys it's a true life story yaitika munhu wechirume ukaona munhu wechirume akubudikira anditika achitaura nenyaya achiuya nenyaya yakadai panetsa anditika panenge pane zvanetsa ndoda kuti muteerere tigozoona kuti tingafambira mberi sei munhu akutotsvaga rubatsiro asi inzwai nyaya yacho pandiri handina hangu spika remakuhwa anditika ndinochangoplaya mungoteerera. Hello, makatsimba here. Ndikumbiro advice panapa. Ndizivo kuti ndoita sei for so far pfungwa dzangu dziri kundudza zvakawanda saka ndangoti ndimboonawo munokudza pamwe ndikabatsirikana. Ndine musikana wandakadanana naye kubva ndofunga that was 2015 takadanana 20 and Bumire could phone ish. Can I call you back soon, say? Hello, say? Sorry for that one, guys. Sorry for that. Sorry. 2015 kusvika 2016 I think takadanana for 2 years. Asi inini ndanga ndinangu mukadzi wangu
zvezviri zvokungodana nozvegirlfriend. Then vandazomubata kuti iye musikana uyu aichiita nemumwewo munhu. Vandangoti there's no need yekuti ndirwisana nemunhu since ndine mukadzi. Rege ndingosiyana naye. Ndakasiyana naye, takagara kunofunga almost 4 to 5 years. Vandazotangana naye. Vandamupa lift mumotikari mangu. Vandisiyira namba dzake, anga ane dzimwe namba. Vanhingirikina. Vandazotanga kucommunicate. That was 2020. Apa ndazoenda kumba kwake musi wa11 January 2020. Vandasvika kumba kwake, vadatandara, vadarara tese. But pakurara kwatakaita tese apa, hapana maitiro akaita, airamba akanditarisa so achiratidza kuti pane zvaari kuita. But ini handina kukwanisa kuziva kuti chii chaari kuita. Akabva atora inonzi akabva andibira futi socks. Ndakatsvaga socks mumba make kuti socks rangu randanga ndakapfeka zvikanzi unomboya. Ndakati ndanga ndakapfeka socks, ndatobvisa masocks angu tu ndikaisa. Masocks wana nomboya nesocks rangu. Ndakabva ndangobuda ndisina socks ndakabuda pandaenda kumba. Hazvina kupedza time, ndakati after 1 week ndakatanga kurwara. Ndakatanga kurwadziwa makumbo, ndichitoona ndikupiswa mumakumbo zvichikwidza nepakati pemusana. Kubva musi wa11 January 2020 zvichikwidza nepamusana apa. Pandanga kunzwa kupiswa musvitika mese ndinenge ndikurumwa nemajuru musvitika ndichipiswa zvisingaiti. Pandatanga kunzwa kuvaviwa kunhengo kwangu. Ndichivaviwa kunhengo kuya ndakambozama kufamba maprofita kopi kwese ndakazama ndakaenda. But hapana chiri kuchinja. Pandazomuendera kumba kwake, pandamusvika kwashama ndakakutadzira chii, inguva ndakadana nawani, ndakakurepa here, ndakadana nawani. Abva angoratidza zvo zvikanzi usati watanga wakajaidzwa fani, wakandisiya tichitambura, wakanditiza wakaenda, wakajaidzwa usati watanga. Ndamusiyana naye. Pandari pamwe zvichapera, izvozvi ndatenderera maprofita mese. Ndakasvika pakutengesa motikari yangu bhake nge ndinayo, ndichitiwo pamwe ndombozama kuzvirapisa, but zvaramba. Saka ndakazopindwa nemweya kuti inini ndatambura nguva yareba. Last week ndatawo zvandakaita pandanotenga pfuti. Ndatenga pfuti, ndinayo izvozvo pfuti panapa. Pandati munhu ndakutoenda ndinomuraya. Pandaenda kumba kwake, pandasvika kumba kwake pagedhi. Mene mweya wangu ndipinda so waingonditaurira mwoyo mangu no, I must leave this, zvatora kutezvo. Ndakatoenda ndakatolodha pfuti yangu ndichitoti ndoda kusvika ndichomupedza. But ndasvika pagedhi apa mwoyo wangu wakangoramba. Ndangodzoka kumba. Ndakati ndinombomira toni. Ko zvinezvi ndiri kurwadziwa. Nhengo yangu yakapedzisira kushanda 2 years ago, haichatomboshandi. Haichamiri. Manje zvawakadzi ndakatosiya, ndichatombodana navakadzi. Right. Ndo first audio yakandisira andika ndobva ndazotaura navo kechitu Vana vatinawo but hapasina zviri kushanda. right. Saka vari kuti ivo havachaisa interplay yaitiro. Smell ndinoda, but ndine problem wekuti mashandiro andinoita basa kwangu. Ndiri munhu wekuti inyaya dzekuti dzakazozikanwa kana nevanhu vakawanda. The reason why vasina kuuya pano ndichifamba kana kubasa kwacho nenda kutonyara nekuenda. Kuti ndo nyaya dzacho, but kana ndikuri kuti ndinokwanisa kubatsirikawo zviri private hazvo. I'm willing. Because zvokuti ndizenge ndichidzikana nevamwe vanhu vachirondobvunza kuti chii chiri kumboitika ndakatonyepo kuti hapana chandichitomboziva, but ndiri kuziva vangu kwakabva problem iyi. Kana mukadzi wangu ndakazosvika pakumutaurira kuti problem yakabva because tatone 2 years hatirari tese. 2 years tatokwana hatirari tese because haitomboshandi kana. Ningoramba yakarara nyange ndakambozamawo kuti pamwe ndakaenda kunze uko zvinonoshanda. Ndakaenda kunze kwacho ndakasvika ikoko kana toramba yakarara zvaro. Saka tangu vanhu vekungotarisana zvedu tichingochengeta vana vatinavo but hapasina chiri kushanda. right. Ihanzvadzi ichi certain brother ichi I think vakambonyora nyaya yavo ndakaipiwa ichibva kumessenger ndakaiposta handitika but vazouya direct vachitaura nyaya yavo kwandiri. So
munhu wokutiwo havo vakuudzai mareasons ekuti why vasiri kunyatsokwanisa kuti vanyatsodai, saka vandipa go ahead yekundiplay these audios. Vasikana apa ndakuuyawo manje ndakamira samai, ndapedza kutaura paya samvenge-mvenge. Handani chimbotaura samvenge-mvenge paya sambuya mvenge-mvenge. Ndakuuyawo ndakamirira samai handitika kana uri mucomment section wakaita izvi, you know yourself, kuna brother ava vachiri vechidiki kutoparira kwemba yavo, because 2 years pasina bonde mumba nekuda kwezvakaitika zvamakaita muaffair yenyu kudhara. Handiti it's not fair even to the party yekumukadzi nekuvana. Muchinda uyu ane vana vake, and pamakadana naye papa before masidzokirana kuti muzogadzirana, you went into this affair uchiziva kuti ane mukadzi. Handiti akazotiza akadzokera kumukadzi wake. Handiti I understand my sister kuti probably uri kurwadziwa, handisi kuziva kuti akusiya nekuti muaudio yavo vanogona kuzotaurawo zvekusaidi kwavo, havasi kuburisa nyaya yese zvairi. You don't know guys, handiti ndizvo ndichokwadika. There's 2 sides to the story. Handiti hatisi kuziva rimwe saidi kuti nemhaka yeye musikana akasvika apa kusaidi kwavo vari kuti musikana aingoti wakandisiya ndichitambura. Handitika saka ucha usati watanga mainini. Kana makateerera mwanangu, ngaisiye matambo. Ndatichikumbirawo kuti please dzora mwoyo wako, not atotaura iye kuti the probability yekuti aripo papeji penyu is 99.9%. handimaona. Ndatichikumbirawo munina kana zvichita uya kuseri, if you want kuti uripiwe, handitika pane zvakaitika pachona kuti ubvise zvawakaita, ndachikumbira kuti undibate inini, ndibate kuseri. It's not easy for munhurume kuti asvike pakuti auye parujekerera tsvaga rubatsiro. Handitika on the other hand, handitika tikukumbirawo kana pane vanogona kubatsira. Pane imwe yandisina kuplayera, hold on, handidi kudza nemuromo ndozoita kunge ndikunyepa. Handiti mirai option yekutoti munhu andirwadzisa nguva yareba, rege ndiende ndinopedzerana naye. Ichokwadi seSIS-MELLY, ichokwadi chamukutaura, because zvokuuraya kana neniwo hazvitorimo mandiri. It's the first time handisi munhu anoita zvinhu izvozvo, but nenyaya yekuperirwa izvozvi ndine mota yangu Ford Ranger ndakaitengesa, ndakatengesa futi imwe ngendinayo diki ngendinayo, so ndichizama kuti ndingabatsirike. Ndakaenda kwese kuZimbabwe, ndakaenda kwese kuZimbabwe kuti ndichinotenderera ndichizama, hapana kwanisina kusvika, ndichingobhadhara mari kati ndichitoondibatsirikana, but hapana. Kumba uko handilari, usiku ndichitenge ndikudyiwa, musana uchipisa. Saka kana paine kwamunozivawo kwamakambonzwawo vanhu vachitaurawo kuti aiwa vakabatsirikana vanozvigona, because chiri kuitika vanhu vacho kwazara matsotsi ndiwo ari kungodya mari dzavanhu vasiri kubatsira vanhu. Asi ndoimba kuti pamwe mimo munamabatsira vanhu vakawanda munogona kutoudzawo. Saka nyaya iripo, the reason why I played kuti Nzwaimega ndekuti already hanzvadzi iyi vari kuti vakatengesa motikari mbiri. Handimaona vakatengesa motikari mbiri kuti vakwanise kurapa, asi chiri kubuda hapana. That means munhu atadzokera from someone to zero. Vakatanga ndofunga nemota diki vakasvika pakutengesa mota hombe Ford Ranger vanga vanayo. Handimaona saka ndo pari kunetsa ipapa. Saka imwe nyaya iripo yandoda kutaura ndeyekuti kana uripo mucomment section tachikumbiro, unoziva kuti unogona kuvabatsira, handika pasina muripo, ndo zvandavavimbisa. Ndichatsvaga mwana vanozobhadhara kana vapora, because vatotengesa motikari mbiri, chabuda hapana. Vatenderera muZimbabwe, chabuda hapana. Kana paripo paunoziva kuti unogona vanogona kubatsirikana free of charge, kana kuti uripo unogona zati panguva ino unogona kuvabatsira free of charge kana vachinge vaita zvakanaka vapora, handitika then vozobhadhara. Because chokwadi kuti tirambe tichingoti ngavabhadhariswe mari, vachajei mari, ivo vatotengesa motikari mbiri kudhara kudai, hanimaona chabuda hapana. Ndo pari kunetsa ipapo, hanimaona.
saka ndozoti warimo mucomment section umu kana urimo uri kuda kutaridza unyanzvi hwako kuti ndinorapa munoti tise tinoreva nhema asi inini ndinozvigona izvi ndichavaita for free ndozovachaja ndapedza zvinhu zvavo zvashanda ende tinotokudzisa paplatform tonyatsa kutokumaketa pano kuti aiwaka nyaya yakauya pajekerere baba vaya vachitaura nemuromo wavo kuti ndadai kwenguva yakareba makore handi zvichiramba asiko zvino zvakuita ava ndio mbuya vakazviita ndo sekuru vakabatsira tinotokubatsira kuti bhizinesi rako iroro rienderere kumberi animaona ndo kutokubatsira kuti bhizinesi rako rienderere kumberi ndakupai information kuinbox for free. Hey, alright, ndichatasa information ndikaendiona information yacho kuti yakamira sei. Okay, tuone information yakamira sei yakana. Right, tuone information. Timeli ndokwanisa kuvabatsira baba hazvimbonetsa izvi zvinoda kubatsirwa nechiguri chechibage ndinechipapa instructions ndoda kungochallenge society ndimbotanzawo masimba angu mozodzoka back kuvanhu muchivaudza kuti muchembere soko ndovabatsira ndinoda kuvabatsira for free ndichivaudza instructions ndiri kuno Right, hanti manzwaka paita muchembere soko hanzi ndoda kumbochallengewo pavanhu ndoda kumbotaridzawo masimba angu then ndozodzoka inise zvandapromisa kuti ndichazodzoka pano tichiudza vanhu muchembere soko vati vachavabatsira neguri rechibage ngatiwe zvizere. Timeli ndokwanisa kuvabatsira baba hazvimbonetsa izvi zvinoda kubatsirwa nechiguri chechibage ndinechipapa instructions ndoda kungochallenge society ndimbotanzawo masimba angu mozodzoka back kuvanhu muchivaudza kuti muchembere soko ndovabatsira ndinoda kuvabatsira for free ndichivaudza instructions ndiri kuno. Right, saka at least that's a start. Tina muchembere soko handitika that's a start. Muchembere soko vati vanogona kubatsira handitika tozodzokawo nefeedback pano kana zvichinge zvaita handitika panguva ino tiri kutsvaga rubatsiro kuti mumwe wedu abatsirikane handiti panguva ino tiri kutsvaga rubatsiro kuti mumwe wedu abatsirikane handiti maona tiri kutsvaga rubatsiro kuti mumwe wedu abatsirikane handitika zvokuti rubatsiro rwabva kupi kana rwabva kunani guys zvanambotaura zvenya yekushora iya musashora mbodza neinozvimbira hanzi hatizivi chakakodza nguruve kuti chii regai muchembere soko vamboza ndichapawo muchembere soko kuti ndichapa muchembere soko namba dzabhuti ava ndopawo bhuti ava namba dzamuchembere soko vombozama kubatsirana tione kana yazomira yazoshanda vachadzoka vachitiza kuti aiwa kuvaviwa kuya kudliwa kuya kwaruta nemajuru handimona asi vanogona kuchipedza muchembere soko nokuti ivo vanotumira vanhu majuru kuti arume vanhu masvosve handiti kana uchirumwa handinenge uchida uchirumwa saka avari kuti vari kurumwa nemajuru saka izvi zvibelieve kuti muchembere soko angona kuchipedza vanenge vachitoziva kuchipedza kwacho truly speaking guys apa muchembere soko vanenge vachitoziva because muchembere soko vanogona kuoperate futi nemasvosveka hai munoziva saka muchembere soko saka kana uchirumwa nemasvosve nemajuru zvinoda kufambirana handimaona saka muchembere soko iyi ndo vanogona iyi ndo vanotogona iyi ndo vanonyatsotogona iyi ngativapei muchembere soko ndativapei muchembere soko iyi vanogona iyi especially pakudliwa apa nepachichii vanogona chero ipo pakuti muchini ushande muchembere soko can do it handimaona saka we are now handing over to muchembere soko hanzvadzi iyi imbozama handika then tombovapa handizivi kuti tichazwa naivo muchembere soko kuti nguva yakareba zvakadii then palater on tozonzwa naivo brother kuti zviri kufambawo sei handika hatisi kuziva because nanchiti inini ndimbotaura nehamzvadzava ameno dei zvaigona zvaibvira vatipa musikana uyu handiti tambonyatsotaura naye kuseri naivo vana muchembere soko taimboti vana muchembere soko kuti achigurupu andiseri namachembere ese tomboungana totaura nemusikana tichikumbira kana aida kubhadhara tobhadhara
hanimaona, but now anonoka because kune vanhu vatomubatsira. Anga achabhadharwa, handimaona, anga achabhadharwa, but now muchembereso kwava kuti vanoda kuti vamubatsire, handimaona. Saka ndo at least tinotenda guys, ngatipewo mali and 7 days chete namuchembereso ko. Aha, right, patopiwa nhingikiri duration namuchembereso. Saka 7 days tinge tisaenda kumaholiday, tinge tichiripo 7 days chete. Saka ngatipewo muchembereso kwamaoko guys, ngatipewo. Akadzokera kumukadzi, kumusikana uyu, akadzokera kumusikana uyu, musikana uyu anzi akasvaka tanga toshaudha achitaura zvaanoda. Saka right now hachisina kukuenda murume uyu. Zimbabwe yose watenderera, chigaitise maoko kuna muchembereso kuti titenda malove nemalikes kuna muchembereso. Saka right now guys, kutouya pavanhu kudai handitika kutotsvaga rubatsiro, nokuti dei panga paripo pekuti motive havana toizama, mukadzi ari kutozviziva 2 years nemukadzi mumba, makagara makatarisana, mitsiro yemukadzi chii? Mitsiro yemukadzi anopedzisira azodi, anopedzisira kutoda kuti azonotsvagawo kunze zvinove zvinhu zvinenge zvisina kuzonaka mumereji yavo, handimona. Asi who will blame here? Who will blame here? But kwaanenge akazororwa manje kune kwakutonzi waitira murume chihure, vasingasatarisiwo nyaya yekuti murumewo 2 years hapana chiri kuitika mumba, handimona. Saka tomirira ndovakonekta, votanga kutaura vese pamwe chete, toonesana kuti zviri kuita sei, zviri kufamba sei, zvichaguma papi. Nokuti vanhu munonyanya kuseka, handitika munyanye kudherera muchembereso kono kuti totamba navo pasocial media. Vakuti chirega ndi kuchallenge, ndikutaridzewo masimba angu ndigodzoka pavanhu. Vadaro kuti ndochikutadzai masimba angu, tichadzoka nefeedback pano, handimaona. Saka guys, ndo nyaya ndanga ndinayo ishi. Anzi manje akazowana noita back to send, manje musikana akazowana noita back to send achiita sei, hameno ipapo, hameno ipapo. Hanzi anofanira kudzoka nefeedback pano. Yes, anodzoka nefeedback pano, handisi kuziva. Saka vanasikana ndozviziva, sometimes varume avanorwadzisa, vanosiya zvokuti unopinda. Ine hangu handisi kutombomushora musikana because handisi kuziva nyaya yake kuti yakamira sei, tangonzwa one side story. Handitika handisi kutombomushora because handizivi. Pada pamwe akasiyiwa hameno kuti pamwe hatizivi, hanimaona. Sometimes varume dzidzai, chidzidzo ichi, chidzidzo ichi kwamuri varume, kuti munotamba vana vevanhu ava rafu, munotamba vasikana ava rafu, vakadzi ava rafu, handiti imi muchiziva pamakamira kuti mune mhuri dzenyu, womutsvinyira, womuita kunge bepa, handiti kunge plastic rapiro wapedza kuisa marara uchinokanda kubhini, handiti vana veumwe munhu vanorwadzisiwa, handimaona, vanotipesera vaita yese yese. Kune kwatinosvara kwakasiyana siyana. Vamwe vanobuda mumafamili dzen'anga chaidzo, vamwe vanobuda mafamili evaroi chaivo chaivo, vana nhiku yekupedzisira. Vamwe vanobuda mokuti vanotsvaga kuti toenda papi, anoti handibvundi kushandisa mari yangu kusvika pakupedzisira, anoishandisa mari yake, handimaona, kusvika pakupedzisira. Saka ndo musadaro kuvasikana ava, handimaona. Chidzidzo ichi kuvarume vese, zivai pamunenge muchiita zvinhu zvenyu. Honai, harisi kondomu chete rinogadzikwa, sokisi ndo rakashandapo, sokisi ndo rakashandiswa. Akaitwa stupid kunzwa uya usina socks pano yavo yakapfeka masocks 2, kune munhu akafamba akapfeka socks 1 here guys. Akanzi hauna kuenda masocks 2, asi honai zvakamuita socks kuti rakamusvitsa papi. Honai pakamusvitsa socks kuti rakamusvitsa papi, handimaona. Saka ndo zvandaida ngoti dini, tionesane, handimaona, titaure. Vanhurume dzidzai please, musaite rafu kuvakadzi avasikana. Vana ava vemazuva ano vane ukasha, vane ukasha. Hanzi ana Bamini Diaries ndochidzidzika mai. Okay, vana Bamini Diaries izvozvo vane ukasha, vanava vanoita anything just to get back at you, handimaona. Havana zvekuti kana kuti kudini, handimazviona. Saka ndo rubatsiro runyengo rini zviya. Iko zvino vanhu vari kumabasa kazvibetsere kuti ndikaite runyengo, vanhu vacho havapo, varume vacho havapo. Handina kutombovhura mameseji avo. Saka kana pane vakadzi vamo vakaisa mameseji kuseri, please bear with me WhatsApp. Handina kumavhura because ndikuti ndikaivhura ndovhura meseji yemurume, ndobva ndazoti pasho hachaparticipate because inenge yakutomaka red, ndakutoita kuti ndakaiverenga, handimaona. Saka ndambomira kuningira kusvika tadini taputisa show iyi yebhero, handimaona. Saka nhamo yacho yakaoma. Hanzi masoksi, tambo yependi unogadzirwa easy kuti ndengoisa mimiri, nekondomu, handifunga vanasivira nekuti kondomu easy, handimazviwa kwai unogadzirwa easy kuti ndengoisa mimiri, handimanzwa.
ndaona inbox yamuchembereso kuyapfuta nhasi ndaona inbox yavo yazara nevasikana vadonanogadzira vanhu nhasi zvavadotaura kudai hada ndaona nhasi kwatoipa handimaona but anyway hatisi kukurudzira uroyi guys, hatisi kukurudzira uroyi hwakaipa, asiwo kana pasvika apa zvasvika apa pekuti munhu ati acharari nchidliwa nemajuru usiku hwese makumba achipisa ndichidii handimaona kumba kusina mufaro. Ko mai vekumbawo vaita sei? Mai vekumbawo apa nekuti vatopindawo bvisi 2 years guys, apa ndevechidiki pakaipa. Saka guys, muve nezuva rakanaka, handitika muve nezuva rakanaka. Hanzi vanorwadzisa I know Primrose, munhu wechikadzi ndisichaudzwa kurwadziswa kwevarume ava. Bani asina mborwadziswa nava varume ava. Tinotoziva kuti varume ava ndivana rabisha asi pakaipa. Atitidaro. Right. Saka guys, tobatana paleta kana time kana takuita ngatitambe zvakanaka, handitika padiaries apa. Ngatitambe zvakanaka padiaries apa. Andibvunzirewo kuna muchembero kuti vanobatsira here vakabirwa. Ndoda kurumisa munhu nemajuru. Handizivi, I think iwewe zvina kuti uchienda unotaura navo. Enda nanguya neiyo charity Chris, ndanguya kutaura izvozvo. Anomaona. Ndanguya kutaura izvozvo. Iwe uchivaindira unotaura navo unzwe. Handizivi hangu zvakawanda. Handichimaona. Handizozivi zvakawanda kuti vanogadzira here izvozvo. Zvavanhu vakabikwa kuti handizozivi. Andika mukadzi wese at some point takatorwadziswa navo vana bhangwara. Andiona takatorwadziswa navo vana bhangwara. Saka guys, ngatitambei zvakanaka. Handitika vana vangu pano padiaries ngatitambei zvakanaka. Handitika tobatsana time patenge tichivhura bhero riya revarume. Enda kutoenda because ndoda kutombomanya-manya vada kumanya-manya. Ndoda kutombomanya-manya noposta maorders evanhu. Handitika then toonesana kuti how far. Handitika love you guys, love you.